makasikana modira madhaimondi enyu chaminuko mwayaturi kuti wanatirara nhamo yasara ndiye faro faro watinetsa. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akatanga iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right. Kana wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent kwauri kuita nditika. Thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Thank you very much. Ndambozvitaura kuti ndichadzoka nenyaya yaHosia Chipanga, vapange Chipanga, dhokotera Chipanga. Nyaya yacho ihombe kwayakatangira kurefu, but we try our level best kuti ngoti ga tatangopedza tosiyana nazvo handitika. Ndozokusiya inyu muchinzwa kunzi hanzi faro atinetsa, faro atishungurudza, ameno aitaurawo kunzi faro ndiani. Ndizozivo zvangu ipapo ma1 handitika. Saka ndisandapinda muvhidhiyo randoda kukupai vachipanga vachitsanangura ivo kuti aiwaka inini ndinenge ndichitoedza kubatsirawo vatungamiriri, kubatsirawo vari kumhanya chinhu kuti vaone paroda kugadziriswa. Manje vanhu vanombofunga kuti ndiri kuita sei ndiri kupikisa, nekuti inini pandakatanga kuimba ndakapinda mumhanzi nenyaya yekuti ndaida kuparidza shoko kuti vanhu vanzwewo, vazivewo kuti Mwari akanaka uye Mwari anombonyanyodei chaizvo kunyika yeZimbabwe kuti zvinhu zviende kumberi. Ane mashoko azotaura kuti hanzi zvinhu zviri kudiwa kuti nyika igadzirike hapatombode mari, hanzi parongoda pfungwa chete. Mawani aiwa vapange Chipanga. Rega ndiregedze kuramba ndichitaurisa, tipinde muvideo clip muzvionere mega vachipanga vachitaura, mozvinzwira mega vachipanga vachitaura nditika. This is the reason why vasina kuzonoimba kugala last week part 1 pamusi wa18 pai vakabuda vachichema kuti ndarambidzwa kuti ndisepemberere nekuti vari kuronga mhemberero yeindependence, vari kuti hanzi ndinopikisa hurumende. Rega tivanzwa vachitaura vachipanga. Mawana pakaipa. Right. This interview vakaita naTariro Gazi. Anzani Gazi kana Gezi? Tariro Gezi. Pombi. I put unoona the full interview, I think iri paNash TV. Unoona ipapo kuti zvakatangira kupi zvichienda kupi, but inini ndongobata panonaka baba. Toya neumbowo panapa moita sei mozvionera kuti zvakamira sei ende zviri kuita sei, zviri kufamba sei handitika. Saka rega tinzwe clip redu kuti aufa. Tombodzokera kunyaya yemhanzi yemusic industry. I understand mune pamakawina eNama Award, and then after that hatishanzwe nominations. What happened? Ichokwadi pandakatanga kuimba sekutsanangudza kwandamboita kuti vanhu vanoda kuparadzanisawo Mwari nepolitics. Saka pandakatanga kuimba kwaiva kusati kwava opposition parties munyika munomu akati wandei. Saka music yangu yaitambirwa serairo general. Saka ndakatomboona mubayiro ipapo. Iko zvinezvi hazvichaiti nepamusana pekuti zvandaimba zviya izvi zvichishuvira kuti Mwari varikuda kuti tigare zvakadai. Pakazosumuka kumapoliticians, kosumuka maopposition parties,
wakabva waona sekunga music yangu yei ndiri kuopposition saka sekutotsanangudza kwandinoita pano ndinotonzwa mwoyo wangu kutorwadza kuti ndinoda kubatsirawo nyika yedu kuti vaonewo rimwe divi semaonero andiri kuita asi ndotonzi ndiri kuoposa zvinhu zviripo asi handina chandotomboziva nezvepolitics dzevanhu kana dziri politics dzandinoziva inini ndedzamwari idzo ndo dzandinoziva maybe from A to Z asi izvi zvevanhu izvi ndotoshamisikawo kuti vanhu vari kungotambura sei muone room vachingodhumira saka ndotoshuvirawo kuti dai maybe vandipawo mukana vakambonditeerera sekutsanangudza kwatirongoita unongoonesana kuti no apa tikafamba zvakadai zvinhu zvese zvatinaka nekuti solution yemadambudziko atiri kutsangana nawo pamusoro penyika haatombodi kana chimwe chinhu chiri metiro inongoda brain work shit kungoshanda kwenjere kwakuzviita into practice nyika yotofamba zvakanaka handizvozvo because right muri kuwanzwa Chipanga vari kutaura kuti hanzi panongoda njere zvatinenge tafunga tozvita sei tozvisa into practice dai vambondipawo mukana vambonditeererawo handisi kupikisa unoti chiine mashoko ari kutaurwa navachipanga ava isa comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako maonero ako handitika ngatimbomirai kutukana vaive vanondituka vaive soro yambuya ako ndogara ndichikuudzai panapa tiite zvekutukana tiripo pakuvaka handitika chitubu chine mvura yeupenyu handitika tinoonesana ende zvinhu zvatinouya nazvo panapa zvine umboo hazvina kuti ningati zvekunyeba kana kuti tinouya nezvine umboo tatati bvu mamaita sei mamazvionera mega rega tinzwe pamberi apo kuti zvakamira sei. Followers vanga, you know, a lot of your followers vanga vakufunga kuti ko vakusiya zvemusic vakupinda mupolitics. Did you at any point neglect music career yenyu for anything else? Ndofunga vanga vachiziva sekufamba kunoita motokari zvezvoti ukabva mune giya iri wasvika apa unopinda mugiya iri vanga vachiziva kuti inini mani ndotofamba nemagiya iri tori rimwe giya asi movement itori imwe chete kutoda kuedza kutora nhanho kuti zvipakuda pamwe ukatora an upper level pamwe wachanditorawo serious nekuti kuimba uko waimboti vanhu vekuimba vaifodya saka zvimwe ukachizomboitawo serious kuti pamwe ukaita mukana wekuti regai ndikaendawo nekuparamende wazofunga kuti manje fodya idzi dzingada kuti aende nekuparamende pamwe kuda ungotsvaga kuti vanganditorawo serious wazarure mikana yavo tibatsirane tionesane kuti mwari akasika nyika inei ane zvinhu zvaanoshuwira kuti dai nyika inei itagara nenzira iyi vanhu vese vogara murufaro. Right, ndo mashoko avachipanga vapange Chipanga hanzi ndinotoshuwirawo kuti vanhu vanditeerere vanzwewo zvinotaurwa nani neshoko raMwari ndo mumhanzi yavo yavanoimba vachipanga vachiedza kuti vanhu vanzwisise kuti kuti zviri kumbofamba sei. Ndo mashoko avo avakataura ivo vavaitwa Miss Court zvikanzi uyawe anopikisa hurumende. Handizozivo zvangu ipapo kuti vanopikisawo here kana kuti chii. Saka ndoda kusiyai muchinzwa kuti hanzi takananga Ijipita, hanzi chii, takananga Kenani tichibva Ijipita. Mawani song yemawani takananga Kenani tichibva Ijipita. Mawani kanzi nehanda nyakasikana moita kuti tuwane goridhe asi hondo yasara ndeyafaro. Pakashata. Saka sarai muchinzwa song mondiudzawo kuti munofungei nazvo izvi zviri kuitwa navachipanga kana kuti zviri kuitwa vachipanga. Hanzi vakambopiwa award yenama vachirecognizwa kunzi aiwa mumhanzi yenyu ndiyo chaiyo chaiyo, but pazoita ma-opposition parties vakazenge vakunzi ndiwo bato rinopikisa. Vakamboedza kuda kupinda muparamendi kuti vavhoterwewo, but zvakazoramba. Vane chidonzvo rekuti vanzwikewo, izwi ravo rinzwikewo, zvinhu zvavo zviite sei zviendewo
kumberi vabatsirewo nyika, vantori nechido vane donzvo rekuti zvinhu zviende kumberi. So ndonyaya yanga ndangokuigirai zvamanje manje, ndakakuudza kuti ndichauya nayo ndauya nayo nhasi handitya. So thank you very much for watching. Sarai muchinzwa kuti hanzi Faro watinetsa, madiamond, goridhe zvese zviripo, tiri kunanga kuCenani, but chandisara Faro atinetsa. Amen. Kuti Faro ndiani, isa comment section. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera. Tichibva nzara mugwenge yachibaya, nyota magombota yauri. Takananga Kenani, tichibva nzara mugwenge yachibaya, nyota magombota yauri. Nehanda nyakasikana, modira madiamond, chaminuko mwa yagoridhe, kuti wanatirarama onde yasara ndiye Faro. Faro watishungurudza. Nehanda nyakasikana, modira madiamond, chaminuko mwa yagoridhe, kuti wanatirarama nhamo yasara ndiye Faro. Faro watinetsa. Wanehanda tinotenda, samure nyuro sisamboda, kuti wanatirarama dambudziko ndiye Faro. Faro teki. Wanehanda tinotenda, samure nyuro sisamboda, kuti wanatirarama dambudziko ndiye Faro. Faro watinetsa. Wachaminuka tinotenda, nhasi morota parere mukute, kuti wanatirarama dambudziko ndiye Faro. Faro watisona.
wachamiduka ndinotenda nhasi morota parere goridhe kuti wana tirarana dambudziko ndiye faro